vakomana taura tindwe nyai. Nhasi tina Chris. Munogara musina chamba. Tina matumbu. Muri marasta anogara asina chamba sei. Aiwa chamba chinobudiswa kuti takachiputa chakawanda sei chachadu kubudisa pamavideo. Amchana kubudisa pamavideo. Wese chakabeba pamavideo chakawandisa. Vanozoti jeri vanofunga kuti kushaina nechamba wese. Anditi Tsano vakatoona vanofunga kuti pamwe. But manje mukutaura zviri soft. Tsano yaipadhuze. Zvoda kuisa kapichi muchana wese. We don't give a fuck about those niggas. Yeah. Which niggas here? Those niggas. Which niggas? From Glenville. From Glenville. Antina Tuna. Officer, what am I doing? Chamba. I was kids. My intestines. Matumbu. Zvemukati. The one. Sha utori nemunhu shamwari ndabuda pavideo. Amadziri bhongo daisoji. Tombeta ngoda isoji. Ndiye mkwasha wa Makido. Tsano wa Makido. Mkwasha wa T. Baba Stan. Nawana angani Baba Stan. 3 madhozi. Aikumira. Kuita ngokubona shambo. Isairira kumberi mberi. Family man. Ndakamira. Vavengi varungu vachida kutivharira but chalavu vanotivharira maiziva. Hapana. Chapawa. Ko wakwenda nekupi? Ko. You iTunes. Ora ozo. Asi ndo hapana wasina zvekutsuka. Vasina. Ukaona vakamira muraini vari pachikona pasina raiti kubva wasika ndoveshoti type. Vanogeza vakawanda. Hanzi kuri kwedu kumbare majubheki nematuti uyepuweti vanowanika pabooster. Musapedze kuchitungwiza aiwa manamba kila T jala nasekalas ukaona wakamira parima pasina raiti vari vachikona pasina raiti munaona seana popopopo wenyaya ndeve kunoku kandeve areas kumatapi ndiko kwangu kuzayani hati maiziya still tingori maneighbors hapana tese tiri vekuzayani tese tiri vemudanga hapana saka hanzohembogara mbopindewo inini I've got millions of videos. I've got millions of videos. Yeah. Kasi ndinewo handina. But inini I can say Killer T. I can say Killer T. Killer T is the best. Killer T is the best. It's the number one. So far Killer T ndiari kumberi kwevese. Saka yo kuti Kina yeseyo. Kina akatanga auya ari kuti Kina because Kina akatanga kuti Kina chimonyara. Kuti Kina chimotaura. Kina akatanga kurama asatotanga kurama. Ablaza Kina agara ari kumberi. Ko chirungu chake chanotaura ndichoshuwa. Ani Kina. Wede mapapa, wede makwanso. Ani namba rechirungu, anangana namba yepeti. Anadzo. Ana. Kina anengana ndani kuti ani manamba echivheta katowanda. Kupura vamwe. Kina ane namba echivheta ndi. 43. Oziye manamba echivheta. Pane imwe inozopedza yakupinda kuti amai mwana kura to tatisa pakubasa kuzokupa rudo iwe chikomba buda nipo wapinda napo waira sasamusha varipo nhasi samusha varipo amai mwana but inotanga achiimba zvechiungu something like that. Oze ipinda nayo pastor kaurwa chivheti handiti pa slow version that is so Zilise fast. Yes. Oh, Killer T ndiye akatotora this time.
and nobody can disturb him because Shamwari ndati po plus kuzayani Matapindi ko kwangu kuzayani mbare Zayani kunoku madhaka kunovana nomuka utene koro kusinomboona kana dhora wangomuka kumafrasi ona 6 okoro kunenge wane dhora because kune fast movement saka manigas anaye akuti achibuda in the woods andisika saka call yourself niggas yes aya Kila panoreerwa ka. yo secreto Yes. we are now going So see you ayo asijala afa nema-50 Ayo, jala vani shuka. oh Kina. Okay, okay. Sasa nyanyorwa but mjamanzi ari kuburitsa apa akaipa. hayi boko Bo boys. Wamdara. sharp anyways Kokomberedi chibage makarime ri muri vakonyora kapa pafesi yauyu kuti z varambobvati bro mafese enyu ari kuita rima wega. ari kuita rima kana kunyora tubikoninyori Yeah. ramatu angu iye Wati kana tafa. Wati kana zeta awazike chibagekani zeta awazike chibagekani zeta awazike chibagekani pengeri aiwa inoshamisa chibagekani wana chimotora jagwa iro vhidhiyo tangu amona anopenga we wadanodya tizibage unoti bhurongo rinopera nezibage amene munhu akakunyebera akatonyebera wawo